Masquerade sei muri Zimbabwe. Welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanka kukuya pa nino channel. Please don't forget to subscribe. Kana uchimwa karoka subscribe. Don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe takigira nyari kurwadza nyari kusirisa. Nyaya kaitika ku Acadia. Uko wakanetsana conductor ne passenger nenyaya ye dollar. Conductor akanetsana passenger achiti iye apiwa dollar rakabvaruka. Inyaya norwadza nyari kusirisa zvakanetsana conductor bapushira passenger panze mota ichifamba passenger akafa muri Zimbabwe. Ndofunga muri kuona picture rapo tatraya kuvhara chituna che passenger muri Zimbabwe bozi atibvumidzwe kuisa ma pictures ari sensitive kudaro panapa YouTube muri Zimbabwe. Nyaya rwadza nyaya inosirisa chazorwadza zvakare pane nyaya rubuda kunzi chituna icharara ipapo nyaya kunzi yakaitika nezuro manheru muri Zimbabwe vanhu vachibva kumabasa kutown saka zviri kunzi chituna charara ipapo. Ndofunga muri kuona picture irapo police ndofunga muri kuona picture irapo police yazobvisa chituna mangwanani ano muri Zimbabwe. Nyaya inorwadza nyaya inosirisa chiti mukufamba kunze uko muri Zimbabwe ngatiwani kuitaura tese zvakanaka muri Zimbabwe kuti ti avoid ma accidents akadai muri Zimbabwe. Nyaya inorwadza nyaya inosirisa ndo nyaya tatakuigirai muzvara nhasi tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mu comment section.